chatsva chabvondoka mhuri yezimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Iko zvino sadhaki yobuditswa mumagumbezu mayajaira kugara iri nenyika yeDRC. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so mhuri yezimbabwe. SADC condemns the attempted coup in the Democratic Republic of Congo yesterday morning. Let it be known that we won't tolerate such nonsense, especially where Western head is involved, like what we witnessed yesterday in the DRC. As SADC countries, our strength is in our unity. Vanhu vakawanda vakatoshtanga kutoshamisikawo kuti nhaimi SADC inoshanda here shuwa. SADC inotoitawo plan kana kuitawo action kana zvinhu zvasvika pakadai so. Chinhu wani chinonyatsoitika maZimbabweans chekudai so. I know kuti makatanga kudhauta SADC kubva kudhara, kubva kumashure paitoitika zvinhu kubva kunguva yana Mugabe. Saka manga magara musingatotauri nezvayo. Yakatozodzokawo gore rino 2023 last year yadarika iyi patoitwa ma-elections emuZimbabwe. Vanhu vakutanga kuti SADC pamwe ndiyo chayo ichida kuzonobatsira kunzwisisa kuti chichi chazoitika chinchi pamwe ndiyo chayo ne way forward. Nekuti iyo basa rayo kungochengetedza kuti nyika dziri muSADC region kusaitike hondo chete. Havadi kunzwa chinonzi hondo. Vakangonzwa kuti hondo ndopanotanga kusumuka otanga kumhanya-mhanya. Vakangonzwa kuti kwaitika noise vanotanga futi kumhanya-mhanya. Aiwa toda peace, toda runyararo. Kana mukaita zvinhu zvenyu in peaceful munobva manyarara. So problem iri paZimbabwe manje ndiye kudai so. Election rakati rarohwa rapera muna 2018 paya. Advocate Nelson Chamisa ndokuleader ndovanga kaleader wega kwakuenda kukoti kwakunomirira kuti no inini ndajikwa ndikuti ndajikwa chichi but azvisiri zvoona ichi evidence yese iripo kukoti ndobva vasvika vakagarirwa netimu rekukoti koko zvikanzi tione mavhili 11 chichi makangoonawo koti yaya zvakanyatsoitika. Nyaya yabva yatopera yakadaro kanzi hapana nyaya apa. So zviro pasina nyaya kudaro vakomanaka makuchitofanira kubhadhara mari yekoti because kana uchinge wajika unofanira pane mari unofanira kuzochajwa kwikoko. Ndopavakazouya vakuti ngatibatanze mari chichi. So kubva makore iwayo I'm sure ndopavaitostado pfungwa dzemaZimbabweans. Nekuti muZimbabwe munhu anozviti ari educated zvakanyanya. Munhu ari educated munhu wekuti akadzidziswa zvinhu neformula so. Enda kana kuma-construction company uchasvika uchiona kuti maZimbabweans ndo vanotovaka zvakanyanya. Kana namakanika vazhinji vonoona vanozvita vanogadzira mota muZimbabwe. It's not because kuti vakaenda kuchikoro vakanodzidziswa. Vakangonoratidzwa so pfungwa dzavo dzinongotera zvinhu neformula so. Akaratidzwa kunzi chinoitwa so kana kuti akakuona uchiita haachatokanganwi anobva atobata. Ndo zviri pfungwa dzemaZimbabweans. Saka manje maZimbabweans pakazoya election ra2023 manjiri vanga vakatarisira futi kuti zvinhu zvichaenda neformula. Vakanzwa kuti already zvezo ile mari dzavo dzaanaudzwa futi saka pamwe mavhili 11 aripo hameno papa kubudikira zvinzi ningi icap chachoona zvese zvaiitika but ningi uya kuti chibudikira nemavhili 11 acho nakatozomboneka kuti akaenda kupi ningi watisingagoni kuda kutaura nezita pana. So vanga vakangomirirawo futi maZimbabweans kuti formula handiti nelast time Chamisa akati leader kutiendesera kukoti saka pamwe achasuamuka futi uye oita plan because muZimbabwe munomana kubhiliva kuti iwe tatokuvhotera tapedza newe hondo yese irwa pakauya chero vapanduki vanova vachida kuparadza pati yako ita iwo zvese iwo ita ndiwe leader you see ndo maZimbabweans zvaari. But kune dzimwe nyika zvakasiyana manje tarisa Mozambique yakangoti ichingotadzirwa chete kungonzi hey mimi madaire mastreets anga atozara kudhara zvekutoti leader anotozomuka achinzwa kuti iwe vanhu vako vakavharira mastreets uchienda unotoshaya kuvaadresa kuti tinzwanane shamwari. Ndo zvinoitika kune dzimwe nyika. Manje maZimbabweans vanotanga kumutopopotera munhu kuti ari kuverenga bhaibheri saka SADC yacho ichaningira because SADC inga for sure haisumuke ende kuti pane munhu azongouya achingotaurawo zvinhu zvaari kungoda kutaurawo paFacebook achingoti no guys chinhu zvichanaka achitosimbisa mafollowers ake haisumuke pakadaro. Inotosumuka yatonzwa kuti kwakati kune chakabhondoka chakadai so iye wavo like zvaitwa DRC izvi so kungomuka kunzi kuka avharirwa president asikwanisa kubuda ndiye anotozofonera SADC yacho kuti SADC uyai. Why? Because nyika idzi zvadziri dzakamaster chigame chekuona kuti voita sei kuti SADC uye ichipindira munyaya dzavo dzepolitics. Zvaita zvekunzi SADC aiode election haigona kuita re-election mumember state madrama aya panenge pasati paitika pakatanga kupisa chazvo vanouya kutonokemba munyika menyumo totry kugadzirisa kuti voita sei. Ndo situation iri kuitika iko zvinezvi vanhu vakanda vaida kutira kunzwisisa kuti SADC inoshanda sei. Iko zvinezvi I think maine kamuono karinenge kari nane manje kunzwisisa kuti zvinofamba sei kwete zvekumirira muchiudzwa kunzi 30 June ichangoya ichiita reorder election munyika iri peaceful zvakadai so. Tarisawo zviri kuitika kuDRC iko zvinezvi. Tarisawo zvakaitika kuMozambique vakaenda vakanogadzirisa kweseko. But iko zvinezvi muri kungomirira zvenyu muZimbabwe muri kungoti ari kuverenga mabhaibheri saka zvichazodidi ameno inini zvanhasi ndangoyo ndingovhurana nemibrain bye bye mafesi angu.